president waneshuwo mazuva ano nekuti nyika inovakwa nevana vayo. Ndiri kushama kuti timbiri kuti what is the government rolling out makombiyuta schools, rolling out makombiyuta everywhere, but the same government doesn't have computer mumapazi ari more important. Because kuti mwana wechikoro anyore bvunzo kunga ane president, asi the government is rolling computers to the Ministry of Education and forgetting the Ministry of Home Affairs. Can't you see kuti it seems though tinenge tichiita zvinhu zvisina kwana within the ministries? Like if the ministries work together, I don't think kuti zvinhu zvinganetsa zvokuti Ministry of Home Affairs iwe the first priority to have the computers for them to vabatsire vana vechikoro vasina macertificate kuti vaone kudzidza. Ndo number one. Because the government is rolling money kuisa mumaroads, kuisa pai. Where is the Ministry of Home Affairs idle? Zoreva here kuti Ministry of Roads ndiye nogona kutaura neMinistry of Finance kuti tipe mari maroads akadzima. Imimi hamusungona kutaura kuti tipe mari tiite zvinhu. I can give you an example. Pencil. We've got Bachelor Arabic. Cut out two provinces and two districts in Chipinge and Boer. And that register, like in primitive society, they are not in New Zimbabwe, but primitive. Unaona vanhu vachinyora nemabhuropoindi even death certificate riri kunyorwa nebhuropoindi even chii nebhuropoindi, but they are gathering two districts from when kubva murudhisha, and we are now in New Zimbabwe. New Zimbabwe, and we are now in new dispensation. New Zimbabwe 1980, and now we are in new dispensation. Hatina kana chinhu chinonzi computer education of RG your registration office. Vanhu vanoswera ipapo, and that person aripo, one of them is disabled. Ane zvikuru zviri zvisipo, and he use right hand writing. Unoona munhu achishupika kunyora, izvi zvinotonzwisa tsitsi. Are we in a new dispensation, or we are in a primitive society? So that's my question. Are you the Minister of Home Affairs, or do we have the Minister of Home Affairs who cannot even go to the president and say, my ministry is down, or either to go to the Minister of Finance, you know the Minister of Finance, ona kuti zvinhu zvedu zvinake munyika muno kunge munhu aine ABCD. Muri kutya here kutaura kuna Minister of Finance? Pane chinhu chinonzi this is critical, toda kutanga ichi, while you cannot see kuti nyaya iri critical. If a person wants to go for business to South Africa, he needs passport kuti Zimbabwe iwe inobudirira. If a person wants to go to any country, he needs a registration certificate, whatever. But hakuna. So ndo zvandiri kubvunza kuti yamuri kuti zviri muplan. No, plan and do something is different. Kana mukati zviri muplan, it means you can have a plan of 10, 20 years. Tiri kuti 2030, that is the plan. That's what we say plan. Why are we not doing this good things? That is my question.
Your point has been there,